Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi unoyu musi wechishanu 12 December 2025 kusangana kwatiri kuita pano pachannel yenyu yatinokupakurirai nhau mururimi rweshona. Mangwanani tambouya tikataura nyaya yenullification yakaitwa decision yakanga yaitwa nedunhu reManicaland yekuti Paul Tungwarara ange achiincorporatwa muCentral Committee yebato reZANU-PF. Zvinotaurwa kunzi Paul Tungwarara akavhoterwa pasina kupikiswa pamusangano weProvincial Coordination Committee unova wakaitirwa kwaMutare nemusi wesvondo. Svondo ratichangobva iro riri ndo pakagarwa musangano unova wakakonfema decision yeBuyera district yekuti Tungwarara ange achiincorporatwa muCentral Committee yebato reZANU-PF. Asi nezuro manheru pakabva paiswa tsamba navamachacha yekutsiura dunhu reManicaland pamwe chete naPaul Tungwarara kuti chigaro chakanzi chapiwa Paul Tungwarara chaifanirwa kupiwa mudzimai uyezve achibva kuChipinge district nekuti amai Dorothy Mabika avo vakanga vari muCentral Committee vakakwidziridzwa pachigaro kutora chigaro chaProvincial chairled. Naizvozvo zvinotaurika kuti mubato reZANU-PF vakanga vawirirana kuti dunhu irori district iyoyi ndo ichazenge ichibva nhengo ichatsiva amai Mabika pamwe chete nekuti munhu wacho anofanirwa kunge ari mudzimai. Izvo zvakakonzera kuti pange paine confusion sezvo Buyera district ndiyo yakazobhidha zviri kutaurika izvo kuti kwakazokonzereswa kuti kunge kuchishanda mari kunotaurwa kunzi Tungwarara akanga achishandisawo mari dzake kutenga zvigaro, kutenga sapoti yekuti akonfemwe muCentral Committee yebato reZANU-PF, kuchitaurwawo kunzi kune nhengo yaipurefeyiwawo nakuda kwaSheta Gwirei pakashandawo mari yakawanda zvikuru, asi nhengo iyi yakazodyiwa naTungwarara. Kuchitaurwawo kunzi amai Gata vaitsigirwa naJohn Paradza asi vakakundikana. Izvo zvakaita kuti zvikamu izvozvi zvinotaurwa kutiwo zvaishanda against vaAnselm Namusanyatwe sezvo vaidawo kupinda pachigaro ichocho, asi vakakurirwa nemhumi dzezvigananda. Asi zvigananda zvinotaurwa kunzi apa zvanga zvakapatuka, zvanga zviri zvikamu zvitatu zvezvigananda zvakanga zvichifamba nemakandidates akanga achirwira chigaro cheCentral Committee ichochiche. Naizvozvo vaPatrick Chinamasa vanova ivo Treasurer General vari kutaura ivo panapa kuti zvakaitwa naTungwarara pamwe chete nevanhu vedunhu reManicaland vanofanirwa kunge vachirongeka, vanofanirwa kusiyana netsika yekusaremekedza mutemo webato reZANU-PF. Asi vaPatrick Chinamasa vari kukanganwa kuti ndivo vakatsigira kuda kwaSheta Gwirei kuti ange ari muCentral Committee yebato reZANU-PF. Izvo zvakakonzera kuti pange paine kunetsanawo mubato iroriri reZANU-PF. Vakuda kwaSheta Gwirei vakazopinda zvisinei neresistance yakanga iripo yekuti vapinde pachigaro ichocho, zvimwe chete nenzira yanga iri kuda kupindwa nayo naPaul Tungwarara yakanga iri nzira imwe chete yakauya navakuda kwaSheta Gwirei. Izvo zvaiuchidzwa vaChinamasa
nevanhu padandemutande kuti musataura zvinhu zvakadaro nekuti ndimi vamwe makambenge muchitsigira kuda kwashe Tagwirei. Saka zvasiyana papi nekuti Tagwirei paakapinda muCentral Committee akagovera motokari kuHarare Provincial Leadership kusanganisira ivo vamachacha vadai kunyora tsamba yekunalifaya decision yakanga yaitwa nebato reZANU-PF kuManicaland kukoopta vatungwarara muCentral Committee yebato reZANU-PF. Vamachacha vakapiwa motokari nakuda kwashe Tagwirei, asi mutsamba yavo iri kutaridza kuti vati bato reZANU-PF rakaramba kuti nhengo dzinge dzishandisa mari kutenga zvigaro, asi kuda kwashe Tagwirei akashandisa mari akatengera motokari pamwe chete nekugovera mari. Zvitaurikawo kuti iko zvino ivo vana machacha ava vanyora tsamba ndivo vamwe vakanga vari kuManicaland vachikambenera nhengo yanga ichiprifewa navakuda kwashe Tagwirei against Tungwarara, asi Tungwarara akaenderera mberi nekukunda. Izvo zvaita kuti chikwata chakuda kwashe Tagwirei chinosanganisira ivo Patrick Chinamasa vamachacha iko zvino taona Temba Muliswa apinda munyaya dzacho, anyora tsamba padandemutande achiita kurudziro kuna Tungwarara kuti anofanirwa kutsika mabhureki asamhanya zvakanyanya. Akati tarirai vana Wikino Chivhayo havana kuda kupinda zvakanyanya mubato reZANU-PF zvisinei nesapoti yavari kupa. Akaendererawo mberi achida kujustifya kupinda kwakaita kuda kwashe Tagwirei muCentral Committee yebato reZANU-PF. Anoti kunyangwe zvazvo kuda kwashe Tagwirei yakanga isiri nhengo iri active mubato reZANU-PF, asi kubva kare kuda kwashe Tagwirei anga agara achisapota financially bato reZANU-PF. Izvo zvinoita kuti ascendance yake yemuCentral Committee isange ichibvunzwa zvakanyanya kana kuti isange ine maquestions kuvanhu vakawanda, zvisinei nekuti kupinda kwakuda kwashe Tagwirei kwakapinda kuburikidza nemutungamiriri webato reZANU-PF vakazo override vamwe vese mushure mekunge paita resistance. Ndiwo zvekare mamwe mashoko aripo muri yeZimbabwe. Tungwarara anzi ngaambomira, ngaatange aita zvinhu zvinoonekwa, kwete kungoti wanyuka wauya wava advisor wemutungamiriri wenyika utotanga kufamba uchiti wava kuda chigaro muCentral Committee yebato reZANU-PF. Vakuru vati aiwa bodo uchiri mutete achimbomira. Ndo mashoko aripo muri yeZimbabwe. Vachinamasa vanyora tsamba vakati ane nzeve ngaanzwe, kwete kuti mude kumanikidzira zvinhu zvinopesana nezvakawiriranwa nedunhu reManicaland kuti chigaro ichocho chichabva kuChipinge district ndokuri kufanirwa kubva munhu achatsiva Dorothy Mabika uyo aacheled webato reZANU-PF kuManicaland ikokoko. Naizvozvo vari kutaurawo kuti nhengo ichatsiva Dorothy Mabika inofanirwa kunge iri yechidzimai ichibva kuChipinge district. Ndo decision yabva mubato reZANU-PF kuburikidza nechikamu chepolitical komiza chinotungamirirwa naVamunyaradzi Machacha. Asi Vamunyaradzi Machacha vanotaurwawo kunzi vakanga vachitsigira nhengo yavakuda kwashe Tagwirei yaidawo chigaro chimwe chete ichochocho. Naizvozvo zvobva zvaisa bato reZANU-PF panguva yakaoma, zvobva zvaisa bato iri panguva isina kumira zvakanaka. Tinotenda muri yeZimbabwe nekuva nesu kwamaita nasunoi pano paMbire TV. Kune vashanya kekutanga musakanganwa kutsigira kuburikidza nekusubscribe kuitira kuti pose pose patinoenda navo munova vekutanga kuziva zviri kuitika munyika.